Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzoiti patapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: nganzi mukati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndauya pano ndeine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years kuberekwa. Ndine vana vangu vatatu avo vandakaita nevarume vatatu. Zvinhu zvinondinetsa mumwoyo mangu uye zvekare zvinondirwadza, ende vabereki vangu ivo kana vakamira pamberi pechechi vanondirwadza kana ndichivatarisa. Pari zvino hangu ndava kuno kukumhiri kwemakungwa, but ndinotofanira kutoti ndinge ndichidzokera kumusha. Ndakauya kuno kuCCOS but vakatonditi unofanira kuti unge uchidzoka kumba because zvinhu zvedu hazvichafambi zvakanaka, nekuti ivo vakandiita mukadzi wechidhori chavo. Vabereki vangu vane chidhori chavo icho chavainacho chavanoshandisa pamabusinesses avo. Baba vangu vane matrack uye zvekare vane dzimba dzakawanda. Kubva kuvabereki vababa vangu vainge vachingoita izvozvo zvekutenga dzimba vachitengesa uye zvekare nemarentals. Saka baba vangu vakangokurirawo mazviri, vanoita futi izvozvo zvemarentals. Vakatombotenga hotel vakazotoitengesera umwe munhu atori nemukurumbira. Saka takangokurirawo mumari, kunyange zvedu takakurira hedu mumari. Asi imwe nyaya inoitika zvekare mukoma ndeyekuti vabereki vangu ivo vanotombopota vachindibata as in kana ndiri kumba. Amai vangu vanotonditora vobva vandipa mushonga, vanondimanikidza kunwa mushonga iwoyo. Asi kana zvichida kuitika zvinhu izvi pazvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichiitika, ndinokutanga kungonzwa dzungu. Kunyange pavanouya nekapu inenge yakazara nemushonga ndinonzwa dzungu, ndobva ndachizotanga kunwa mushonga uya. Ndapedza kunwa mushonga ndinotongoenda kubedroom kwavo, ndobva ndatokurura hembe dzangu dzose, ndobva ndatorara pamubhedha. Later on baba vanotouya vobva vatotanga kutorara neni, which means kuti tinoita threesome. Takati inini, amai vangu nababa. Panguva iyo pazvinenge zvichiitika ndinenge ndichinzwa kunakidzwa, asi ndinenge ndichiti kana ndakatarisa chiso chababa vangu vanenge vachiita sekunge chivezwa chidhori chakaita zvekuvezwa nemapuranga. Vanenge vasingabwairi uye zvekare chiso chavo chinenge chakangoita chivezwa. Vanozoti kana vava kuda kunopedza, kunyange vari pamusoro paamai vangu, pavanenge vava kunzwa kuti vava pedo nekuda kupedza, ndipo pavanobva vachizouya kwandiri manje kuitira kuti vange vachizopedzera pandiri. Izvi zvakatanga kuitika kubva ndichiri form 5, ndipo apo pandakamuka nerimwe zuva ndichinzwa kurwadziwa. Ndainge ndabviswa umhandara nababa vangu. Chakandinetsa mukomana ndechekuti ndainge ndakazara ropa. Pandakamuka ndainge ndiri muspare bedroom mangu, but ndainge ndakarara pafloor. Ndakarara pamusoro pechimhasa. Pamhasa apa vainge vakawaridza nemucheka mutsvuku, ini ndakarara pamusoro pemucheka iwoyo mutsvuku. Ndakabva ndachizotanga kuchema nekuti pakati pemakumbo angu painge pakagadzikwa hari yainge yakazara neminzwa. Ndakangoti ndangochema ka1, amai vangu vakabva vapinda mumba vachipopota vakandibvunza kuti ndainge ndichichemei. Ndakabva ndavaudza kuti ndainge ndabatwa chibharo ndisingazivi kuti ndiani ainge andibata chibharo. Amai vangu vakabva vanditi simuka handei kubedroom. Saka takananaira inini naamai, ndainge ndisati ndatozviziva kuti baba vangu ndivo vainge vandibata chibharo. Takabva tachizoenda kubedroom, baba vainge vasimo. Pandakanoradzikwa pabed, amai vangu vakatanga kukurura nhumbi dzavo dzose, ndobva vauya vakabva varara pasaidi neni, vakabva vachizotanga kundibata mazamu angu, muviri wangu wose, ndichivaudza kuti ko mama muri kuitei. Vakati vari pakati pekudaro vachitorakidza kushinyira, vachirakidza kuti vari kutonakidzwa nezvavainge vachiita, ndipo apo
pakabva pachizopinda baba vainge vakatoshama, vainge vakamonera tauro iro ravakangodonhedza vachingopinda mubedroom ndokubva valoka bedroom vakangoti nyarara zvako mwanangu, sorry kasi ndakurwadzisa. Ndokubva vauya vakabva vandipa mapills vakanditi ndinge ndichinwa mapirits avo andakangoti ndamanwa. Mushure about 5 minutes kunyange ndainge ndichiti musadaro mhani, handisi kuzvifarira zvamuri kuita, ndainge ndava kutonzwa kutoti ndainge ndava kutonakidzwa nezvose izvo zvandainge ndichiitwa nevabereki vangu. Ndainge ndofadzwa nazvo kuzonosvika amai vangu ivo vazondiudza kuti sezvo vainge vachida kutanga rimwe business painge pachitodiwa kutoti vange vachitoshandisa masperms angu kunyange ndiri munhukadzi. Kune vamwe vanhu vanokwanisa kusazvinzwisisa kuti iwe uri munhukadzi sei uri kuti unoburitsa masperms. Wangu mukomana ndiri hangu munhukadzi, but nditori nenguva yekutoti kana ndichiita bonde nababa vangu kana kuti ndichiita bonde neumwe murume nje ndinotomuburitsirawo masperms, asi masperms awa anonobuda panguva iyo yaanenge achirasa mbeu yake. Zvekuti nerimwe zuva ndakati ndakarara neumwe murume tichishandisirana dziviriro, ndakazotongomunyepera ndikamuudza kuti problem ndere kuti wanga uchinyanya kuita rafu, butiro raputika, but ndakakasika ndabvisa butiro raainge akapfeka nekuti ndainge ndakasika kupedza ndikaburitsa hurume hwainge hwakawanda sezvinongoita vanhurume. Saka ndakabva ndakasika ndakurura butiro raainge akapfeka ndikabva ndarirasa. Mukoma ndikatanga kutomutuka ndichiti tariraone zvawandiita, ona manje zvawandiita, tariraone kuti wandizadza hurume hwako ko kana ukandipa chirwere kana kuti ukandimitisa. Ndainge ndotya zvino kuti kana kuri kunzi murume uyu kana iye akazozviziva kuti inini ndozvandiri aizondiramba. Saka after ndabva mukuudzwa nevabereki vangu kuti inini ndiri mukadzi wababa vangu, ivo baba vangu hakusi kunzi vanenge vachida kurara neni, but vanenge vasina choice, vanotofanira kutoti vange vachitorara neni kutoitira kuti mabusinesses avo ange achifamba, nekuti panguva iyo chidhori chavo pachinenge chichinzwa havi yekuda mukadzi chinonogara mavari. Kana chavagara kudaro ndo pandinofanira kuti ndinge ndichirara navo. Saka ndakauya kuno Kumhiri kwaMakungwa last year muna December. Ndakauya kuno ndichiti ndinoda kuchengeta hangu vana vangu because baba vangu vanoti havachengeti vana vevakuwasha, asi vamwe vana vaamai vangu, even my cousin sisters angu ndinawo akawandisa vari kuSouth Africa. Nyaya iyi mukoma vamwe vacho vanotoiziva, asi zvinongonzi isecret yemumhuri, haifaniri kuti inge ichizotaurwa. Saka ivo vanoti vangu vana vevakuwasha havadi kuti vange vachivachengeta, asi vevamwe vanovachengeta. Izvezvi kutori negroup riri kutogara kumba kwevabereki vangu, but vangu vana ndakatoita zvokutotsvaka maid uyo anogara nevana vangu. Havadi kana kuvaona apa. Vamwe vana vangu vasikana mwoyo wangu unorwadza kuti saka mukukurawo kwavo kukana kuri kunzi vakazosanganawo nesituation iyo yakaita sesituation yandiri kusangana nayo, ndichazozvifambisa sei? Mwoyo wangu unorwadza. Ndaitiwo kuuya kwandakaita kunoko Kumhiri kwaMakungwa zvimwe kuda ndiMwari vari kuda kuti ndinge ndichibva muZimbabwe ndiuye kunoko kuzozvichengetedza, but from what I can see mukomanashi ndiri kutofanira kutoti ndinge ndichitodzokera kuZimbabwe. Dzimwe nguva pfungwa dzangu dzinotomboita sekunge dzava kutorasika kana ndichitotaura nemi kudai. I'm not even sure nezvinhu zvandiri kutotaura, but chokwadi changu ndichocho. Vabereki vangu vakatondipa deadline rekuti ndinofanira kuti ndinge ndichibuda muno munyika yandiri kunoko Kumhiri kwaMakungwa, ende vakandipa warning nekuti kana ukada kutsvaka mubatsiri tinokupengesa, uye zvekare tinopengesa mubatsiri iyeye. Vabereki vangu mukoma vanoshandisa mishonga. Chinondirwadza ndechekuti kuchechi vanoonekwa sekunge vanhu chaivo, but ivo vanotoita zvehurombwa. Mapastors kuchechi mari dzavanodoneta kuchechi dzakawandisa zvekuti hakuna munhu anokwanisa kumbo
kumboita competition nevabereki vangu nekuda kwekuti vane mari yakawandisa. Saka chandiunza pano Vedare, iniwo ndikudawo kuti muri yeZimbabwe muge muchingondibatsirawo kana mukapostawo nyaya yangu ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Honestly speaking, I really do not know what else to do right now. Ndasvikawo pekuti ndava kuremerwa neupenyu hwangu, upenyu hwazondiremera zvekuti dzimwe nguva ndinobatwa nemweya wekuti I just want to commit suicide, but ndinozvibvunza manje kuti kana kuri kunzi ndikanzi ndakomita suicide, then vana vangu vachazosara vachichengetwa nani? Ndiyo secret yangu mukoma. Ndapota please posta iwo nyaya yangu, kana maposta nyaya yangu muzondizivisawo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndine bitterness yakanyanyisa, kurara nababa vako Sunday nyore. Let us try to speak with her in the comment section. Zvakangoma azvo vedu we kwanga kuri sei kuchurch, maenda here kuchurch nhasi? You can tell me in the comment section. Rekedzeiti patapinda panyaya yedu inotevera. Yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukoma ndizivo kuti zvandakaita Mwari vanokwanisa kundiregerera here. Please ndapota ndinokumbirawo kuti muge muchiposta nyaya yangu. Zvakaitika mukomana Nashe ndezvekudai so. Ininiwo ndainge ndine mukomana wangu wandainge ndichidanana naye pandainge ndiri kuZimbabwe, ndainge ndichidzidza paMSU. Saka mukomana uyu iye ainge ari kuHarare, mupurisa mukomana wangu uyu. Saka akabva achizouya ndokubva achizondipa mari, akabva anditi mari iyi bebe ndoda kuti unge uchizoichengeta. Akandichengetesa mari achiti ainge achida kuti tinge tichizotanga tuckshop. Ndikabva ndati it's okay, hapana problem. Saka ndakabva ndachizobata mari iya, handina kana kumbogara ndakabatwa nemweya wekuti ndainge ndichida kuidya mari iyoyo. Asi chakazongondirwadza mukomana Nashe ndechekuti mukomana uyu all of a sudden I was surprised ku find out kuti kuHarare ainge atori nomwe musikana uyo waainge achidanana naye. Musikana uyo waainge achidanana naye iye ainge achita zvekuruka vanhu misoro. Saka ndakangobata message yandakabata, it was from baba. Ndikabva ndati ko munhu anotumidzirana malove emoji nababa wake, kasi ndikudanana nengochani here? Ndokubva ndavhura chat. Apa chat iri ndaigara ndichingoriona rakanzi baba, ndichikoti munhu wake zvimwe kuda anopota achimugera musoro wake, so I would just ignore. Asi when I found out kuti mainge makazara messages, I was truly heartbroken. Ndakabva ndachizoudza mama vangu kuti ndozvandainge ndaitwa nemukuwasha wavo. Saka mama vakabva vanditi ivo vainge vachitoda kuti ndige ndichienda kuSouth Africa kune friend yangu. Ndo mazuva acho iwawo friend yangu paainge achigadzirira kuti anga achiuya kuno kumhiri kwemakungwa. Ndakamuudza the heartbreak and the pain that I was feeling. Akabva anditi don't worry. Mukomana Nashe ndoda kureurura kuti ndakadanana naagent uyo akazondiudza kunoko. Ndakashandisa dzimwe mari idzo dzandainge ndakabatiswa nemukomana wangu. Asi pane zvose zvandakaita, chinongondibata mukomana Nashe ndechekuti agent uyu iye hameno handizivi, because kubva zvandakatanga kurara naye kuzosvikawo ndichizoramba ndikati aiwa shamari ndaneta ini handichazvikwanisi. Aingoda kungorara neni kusimu 2 chete, ka1 katakangorara tose nekusimu 1, but pose apa ingova simu 2 non-stop. Saka ndo zvatondikunzawo panapa, ndodawo kutongobvunzawo kuti asi naye zvinokonzereswa nei, but ndokuuyawo kwandakaita kunoko. Ndakauya through my friend akandibatsira. Friend yangu I think akatomborarawo naagent uyu. Apa she is married, but anoramba anoti haana kumbogara zvake, akarara naye agent uyu. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndakashandisa mari iyo yandainge ndakabatiswa nemupurisa uyo wandainge ndichidanana naye. Mupurisa uyo hanzi anoshandira kuHarare. Let us try to speak with him
in the comment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Chavari kuda kungoziva ndechekuti hanzi zvinokonzereswa nei zvekuti murume iyeye uyo akavaunza kumhiri kwemakungwa pose apo pavairara vose. Hanzi aitoramba, hanzi mwenguva ndaizotogumisidzira ndava kutochema achitongoramba. Hanzi kunyangwe pandaizama kuibata aitondipfura maoko angu nezvigunwe achiti usaibata ndokuri kundinakidza ikoko, uri kuda kuita sei? Hanzi taikwanisa kuita kana 3 rounds nekusim 2 kusvika ndanzwa kuti yaiko zvino zvindazodhambiswa. Apa ugoti ainge akatakura murume iyeye. Handizivi kuti mishonga here kana kuti ndozvaari, but ndakaudzwa nefriend yangu kuti kana akakuunza kuno kumhiri kwemakungwa usina mari ndozvaanoita, anenge achida kurara newe, which means kuti vakadzi vose avo vaakaunza kuno kuisland the majority akavarara nesame 2. Hanzi ndotodawo kutongobvunza kubva kune vedare kuti zvinombokonzereswa nei kuti murume angosarudza sim 2 achiramba kusim 1 zvokutokuitira hasha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai. Takamboenda kune vamwe madzibaba, taenda kuna madzibaba ndokubva ndachizoudzwa kuti ambuya vangu ivo vainge vari muroi. Saka mudzimai wangu haana kuwirirana nazvo, akabva ati vanonyepera amai vangu. Pane patakazoenda kumusha, takaenda kumusha mainge muri muna January. Saka ndakanzwa ndichibatwa nemudumbu ndokubva ndachizobuda. Ndakangopinda mumunda ndakasangana nambuya vangu vainge vasina kupfeka, vainge vakabata hari iyi yainge ichipfungaira. Vakangonditarisa kawani ndokubva vangoseka zvavo vakati midzimu yako mukuwasha ine simba, yanga ichida kuti uoneka. Ko zvamakaenda kumaprofita hamuna kuzviudzwa here? Zvawaona hazvitaurwi. Mukomana Shindoke kutotanga kutoitaura nyaya iyi. Handizivi kuti mudzimai wangu ndomuudza here, ndotsvaka umwe wokuudza here, because zvinondistressa mupfungwa. Apa vana vangu vari kugara navo gogo vavo kumusha, iniwo mukomana vabereki vangu vakaseparata. Saka ndakangoona kuti ivo ambuya vangu ndivo vanokwanisa kupa vana discipline, because kana iri discipline, kana mudzimai wangu unyazokona kuti apa ndakaroora mukadzi anoziva zvaanoita. So I want my kids to be like that. Amai vangu ivo chavakazorambira baba ndechekuti vainge vava kuita zvokutengesa nzungu vachidanana nematruck driver ndokubva vachizotanga kupinda mubhawa. Saka amai vangu, like I do not trust her with my daughters. Saka vana vangu vari kugara naambuya vangu gogo vavo. Saka ndonyaya yandiunzawo pano. Handizivi kuti muri yeZimbabwe munozvionawo sei. Ndotsvakawo here umwe munhu wekuzivisa mukadzi wangu. Ndinototya kana kumuudza because reaction yaakaita apo tainge tiri kwamadzibaba haina kundifadza. Kana nene ndakatofungidzira kuti madzibaba zvimwe kuda vari wrong, but that man of God was not even wrong. Vainge vakatooneswa nechikari kuti ambuya vangu muroi. Ndakavaona red-handed mukomana vakashama apa kunze kwainge kusati kwatombosviba. I think it was somewhere kuma past 5 or so zuva richangorereka. But chakandinetsa mukomana ndechekuti vainge vakatogara mukitchen ndichitovanzwa vachitotaura nemudzimai nevamwe vanhu vainge varipo. Ndopandakangoenda mubedroom yatinoshandisa ndokubva ndanzwa ndichida kuenda kudondo, ndobva ndangoenda muchibage kwava kutovaona. Zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa kuti like kanjani, how so fast. Ndotoda kutoti muri yeZimbabwe munge muchindibatsirawo, ndingaudzawo ani.